Right, I'm back again pasim reality ITV panapa ndisingagare pandisingaona hope kana chinge ndisina kunge ndauya panapa ndakupakurira zvinenge zvichiitika ndangwavha imwe audio yanda kuti ndikunzwisei ndikufilisei ya profeti yamadzibaba vangu vachiudza munhu kuti anoita sei kana asingadi kuti atizwe nemurume wake zvaanga achiudzwa zvacho pakaipa saka naso ndiwanze kutaura panapa ndangondingokuplay audio yacho mobva marinzwa kuti kune muprofita akadaro here. Please don't forget to comment kuti manzwa sei audio iyi kana muchinge mainzwa woyo. Ndati mvura yandanamatira iyo, mvura iyoyo unoitora woigeza kuzasi uko, unogeza wakaisa mubhaketi kuti mvura yacho irege kurasika. Kana wapedza kugeza unodzorera mvura iyoyo mubhotoro. Mvura iyoyo unoichengeta. Kana wabika chikafu unozodira mvura yemuchikafu chaunopa hazi wako. Ukabika chikafu woisa mvura iyoyo. Unoita for about 4 days uchishandisa mvura iyoyo. All what it means is paunoshandisa mvura iyoyo munhu iyeyo kauya haachafi akabva pauri. Chero ukanzwa kunzi aenda ukaita girlfriend aita seadidi, don't worry, he will never leave you. Izvozvo ndo zvichaita kuti agari pauri. Ndaisa mhiko pana Mwari kuti hazofa akakuramba, achaita zvaunoda iwe. But make sure you do this. Right, that's number 1. Number 2, chitora photo, utore piki yekuzasuku. Right, unotora piki yebeche yanditika zvakanaka. Unotora kufront kwaro wakavhura makumbo bichana. Utore pane light kuti rinyatsobuda zvakanaka, sere kutanga riya irakauya nezoro riya rina kubuda mushi, sere kutanga riya iri. Kana watora izvozvo wotora pa breast apa pasina. Ndinoda kuzoti kana imwe nguva ndogona kutadza kukufonera, kana mweya ukati ndikunamatire, ndinozonamata ndakatarisa ipapo, ndichachengeta mugalari secretly. Ndo zvakakosha, saka woita izvozvo